Aisitwe. Makadenyu baba. Ndinofana makadini. Ndinoti nematambudziko kunyambira. Tarwadziswa. Ndaona muripo muri imi nechikwata chenyu wamutinhiri. Mamwe magonyambira ari kupi? Mamwe magonyambira ndazama nezvataitaura pagurupu. Hakuna munhu auya, ndasvika ndiri ndega. Ndikave ndiri pano ndega. Ina hangu ndasina kutakurambira kusvikira pazove neupenyu dare rekuti samaita ndai munotorambira muye mucheme muwenyu. Ndikazvitambira ndikaenda ndikanotorambira dzinove dzauya dzikarira. Asi magonyambira mamwe aya zvavaitaura pamuromo chete magonyambira hatina kubatana. Dzidziso yamunoda kupa kumagonyambira as far as chituko chakadai chiriko, ndiyo nguva yatinochemana, ndiyo nguva yatinoonekana nevamwe vedu. Nekuti vana vadiki vatiri kuti catch them young semagonyambira vanozoda seimbira kana isusu tisiri kuleader by example. Dzidziso yamuinayo kumagonyambira? Dzidziso yandinayo kumagonyambira ndeyekuti kubatana ndio chinhu chikuru. Kubatana ndio chinhu chikuru, nekuti vana vatiri kudzidzisa mbira vakaona tisina kubatana, kuda kuti vana ava havafi vakabatana. Vanongoziva kuti ine kana ndikaridza mbira dzangu ndoridza ndiri ndega. Indikaridza mbira dzangu ndoridza ndiri ndega. Ndozvaitwa nana mudhara. Kurodza zvakare mubvunzo baba. Ndati ramangwana riri mumaoko evana vedu. Vanodzidzei vana ava? Nekuti isusu tiri kuti isusu we are cultural custodians semagonyambira. Tiri kuda kuti vana vedu vafambe mutsoka. Munofunga kuti vana vachafarira here mbira pachadzo kana idzo mbira dzisiri kutibatanidza? Vana vedu havambozofa vakafarira mbira, nekuti vanotoona kuti mbira magonyambira vakuru vedu ava havana kutobatana kuda kuti chii inozoita kuti isusu vadiki tibatane ivo vakuru vasina kubatana. Dzidziso yekupedzisira ndekuti ndiri kukumbira kune magonyambira ese ari kuridza mbira. Vakomana vakawanda vari kudzidzisa mbira munyika. Taurirai vana kuti mbira ndo dzine upenyu hwekubatana kwevanhu. Mbira ndo dzinoumba upenyu hwevanhu, ndo dzine chinyakare chekuti kana muchida kuteura, muchida kunabata mudzimu munotobatana. Saka batanai. Vari kudzidzisa mbira, fundisai vana kuti ngatibatanei. Mambo Makadi. Ndokuno Makadiwo mamai. Tinofara. Inini ndakatanga zvangu ndi 1966 ndiri mudiki ndichitoridza mbira ndiri mumagumbeze chamo, kana vana vatiri kufundisa isusu havana kumbokuridza mbira vakaita zera randaive ndiri 66. ndakanga ndiri mudiki akanga ndichitofukidzwa gumbeze kuti ndiridzire vakuru vaiveko vachabuda vadzimu. Kusvikira vadzimu ivavo ndaridza navo vazhinji vese vakaenda, hakusina mudzimu uchiriko kune vandakanga ndichidzira ini. Are pasi chigare mbira idzi dzicharidzwa chaizvo vandakatamba naveni vakanga vasina mazera seariko makore anaya. Baba, pane shoko ramataura randibata mati makaridza mbira midzimu ichiri kubuda. Ichiri kubuda ichokwadi. Iko zvino chii chiri kuitika? Iye zvinezvi ndakabva kuchitungwiza hapana mwedzi yakawanda tichibva kunoteura kumusha kweduku. Isi tiri kwarwizi kana ini ndiri wechitungwiza. Saka ini ndiri wekuchitungwiza takava tichiteura ikoko. Vadzimu vedu kana vakateura ipapo ina handa kuziva kuti vakanga vachiteura vachisiya iso kwarwizi kuti chii chakava chaitika isi tisi varidzi vechitungwiza. Tinoda mutsanangure muri yeZimbabwe kana matizvo ndimi varidzi vechitungwiza, nyatsotsanangurai kuti nyika izive kuti mambo mumbori ani. Sekuru wangu pasi pamiri isi wekwarwizi, sekuru wangu pasi pamiri ndiye akapesa achibudirwa naChaminuka pasi pamiri. Oh. Yes. Saka na kufa kwakwe kuenda kwakaita sekuru wangu ini Hwindiri ndiye akadzoka naChizema vari vaviri vatumwa kunze. Hakusina vanhu vaenda vakaenda kumatebhendi vaparara. Chenda munoudza mukoma wavo Chimera vakadzoka vari vaviri. Sekuru wangu Hwindiri akasiya mhapa muna Shangani. Munzwa zvandiri kutaura? Ndinotenda. Unganyatsodzwa zvandiri kutaura? Ndanzwisisa. Muri yeZimbabwe ndiyo iri kuda kutoziva zvakanyanyisa pamusoro
kukosheswa. Ini ndakapedza kugova machire vanhu vakwarwizi ainzi ndoye vadzimu pavaigovera kunzi nhasi uyu adzama. Ndakapfekedzwa ndikave nawo. Saka mudungwisa umu ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe izive chamuri kushuvira kuti chingange chichiitwa kudungwisa chisiri kuitwa kana kuti kufumurwa kuri kuitwa kudungwisa. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti zvishuviro zvenyu semhuri yekwarwizi ndimi macustodians edungwisa. Ini ndaikumbira kuti dai kuri kuti vehurumende vaikwanisa kuti chengetero muchidungwisa. Tine chokwadi chekuziva kuti ivo varidzi chaivo vekwarwizi vachadzoka nzvimbo yavo vanoiziva. Ava hakuna anoenda achisiya mhuri yake. Ndinonzwa kuti mutangi wembira mukati menyika ino yechivavarirwa nyika yeZimbabwe ndiye mbune mhindu dzepasi. Munganditsanangurirawo here padiki pamusoro penyaya iyoyo? Tinongoinzwa ari makwaikwai tiri vana vasuruka isi. Mhindu dzepasi ndiye pasi pamire wandiri kutaura abuda mumba yakwari. Kubudikidza iri mhuri yokwarwizi. Akaenda aine vamwe vakanga vakati wandei. Vana Dandara, vana Zhanje, vana Windiri, vana Chizema. Ndonhorwa ndikwanisa kuti ndidi ndikupeya ndiri kukupai. Nhasi vari kuti kana vachiteura vari kuteura zvavasingazivi vachisiya vanhu vekwarwizi. Vanhu vekwarwizi vangadai vachivaziva ndo vane mwana wavo akapedzisira mhepo yamhindu dzepasi ndo paakanga achibuda ari. Wakadiko wechidiki? Ndaona muchitekenya dese zvemhando yepamusoro. Chii chakaitika kuti mupinde mukati mezvembira izvi? Nekuti vechidiki mazuva ano vakuda dzinoti dhudhu idzi, varuda dzinosumudza mahlauzani nekukurumbidza. Sei iwewo wakachuza kuuya kuzoridza mbira? Musambombira uyu ndakangofarira kubva ndiri mudiki chaizvo. Kuti ndaingoti chero ndichitofamba ndikapfuura nepadzedzi chitoridzwa chero hivi ngave ndiri mumota ndaigona kutoti shuviro yangu dai ndangosarawo apa pane vanhu avo ndikangoona vanhu vakabata matezi chete ndaingonzwa kungodzida. Mbira dzinoridzwa nekuda kwekuti unosvikirwa here kana kuti chingori chipo chinouya pamunhu? Ndinoona kuti zvimwe zvacho ukadzifarira unogona kungoda kudzidzidza zvisinei nekuti une mudzimu. Zvisinei nekuti une mudzimu. Saka wechidiki unosvikirwa here iwe? No, inini kwete handisvikirwi. Chingori chipo? Ndoti chipo chiri mandiriwo chekuridza mbira idzi. Ungada kupa kuvana vechidiki nekuti mbira mazuva ano dzawanda, asi muzvikoro umu hamuna nhare. Muri kungowanikwa kanonzi kalimba kana kuti nyunga ndoiri kuwanikwa muzvikoro. Ndaona uri kuridza nhare wechidiki. Dzidziso yauinayo kumhuri yeZimbabwe nekune vechidiki takatarisana nembira yenhare. Ndinoti pambira idzi iyi yandakabata yandakadzidza iwo iyi ndakaona ndombira hombe yandakangokura nchinzwa ndombira yandakadzidzawo nchinzi ndombira inoridzirwa vadzimu. Inonzi chii mbira yawakabata? Zita rembira iyi tinongoiti nhare. Saka takaona mbira iyi kana maridzirwo ayo yakadzikama. Zvekuti kana ukakwanisa kuimba uchimbira mbira yako unogona kunzwa kuti unogona kuimba zvinogona kureva chinhu, zvinogona kutaura zvimwe zvinhu kana zvinogona kudzidzisa kana ivo vechidika uchireva zvimwe zvinhu kana kuti uchitsanangura zvakasiyana siyana maererano nembira iyoyi. Asi ndakaona kuti dzinotidzidzisa tsika dzedu zvichibva mumbira idzodzi. Aiwa, ndatenda. Vakare ndinonzwa kuti hanzi madzimai aisatenderwa kubata mbira idzi. Hanzi kutsaingotenderwa vanhurume chete kubata mbira. Mungatitsanangurira here kuti nemhaka yei madzimai aisatenderwa kubata mbira? Uye chii chakazoitika kuti madzimai atange kuridza mbira? Nhasi vana shumbakadzi takungodzitekenya so. Mubvunzo uyu wakarema. Nekuti even kuvarume vacho vari vechidiki vacho vairambidzwa kubata mbira vachinzi urombe. Kuzoti zvizonzi mwana musikana aridza mbira chakanga chave chinhu chekuti kunyange vabereki vaisazviburitsa.
zvaingove pamba pavo kuti nekuchainge chaachishamiso, asi vabereki vachitoti usabate zvako mbira. Izvi ndezveurombe izvi. Urombe uhu asi nhasi tiri kuona sekuti chivanhu chiri kuenda chichive neupenyu hwakanaka kumhuri, kuti mwana mukomana mwana musikana vakuridza mbira vakagara vari vairi kudai. Vamutinira, imimi ndaona mavhidhiyosi enyu akawanda evana venyu kuti mune akadhemi inodzidzisa mbira nechinyakare, mitambo yese yechinyakare, muchidzidzisa hunhu hwekuti munhu anzi ubuntu, spirit of ubuntu kuvana. Ndakaona vechidiki vakawanda vari kutekenya mbira. Mungatibatirwa here chikamu ichocho chidiki, mhuri yeZimbabwe izive zvamuri kuita, mabasa amuri kubata? Ya, ndine vana 27 vandiri kudzidzisa mbira, ngoma, hosho, kutamba, kuimba nehunhu hwemuchinyakare, vasina chavanobhadhara mahara. Izvi ndiri kuzviitira kuti tichengetedze chivanhu chedu, nekuti kufa kwangu vana havanosara vakabata pavanoziva kuti apa ndo patorarama napo chivanhu chedu, ngatichengetedzei.